ndinoda kubata munhu akarevera mwana. That's why ndisina kukwirira kudara. Baba vakasangana nechibuda mbazi vane chibhasikoro chavo ndobva vanditevera. Kasa tasvika pane pasango vakatanga kundirova-rova. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwana. Ndobva kuti vanondida ndakangobvumira zvezvokuti handina ngodana nawo baba. Zvese zvokuti mwana akazorerwa yakauya iri nhumbu yakauya iri chii kuna hapana chandinoziva. Ndichinzwa zvakare ndakazovaona pabhazi ndatuma kuzotora zvinhu kwakondo baba. Ndobva ndavaudza ndikati iwe ndine nhumbu yako. Kasa bhazi rakabva rasvika ndobva ndakwira ndobva ndaenda. Handa kuzovaona futi. 86 baba vandakasangana pagurwe. Ndikavaudza ndikati ndine mwana wako. Iye ndakatondibvunza kuti mwana wangu. Semabudiro akuita pane zviri kunetsa kumwanasikana. Ari kumurume here izvozvo? Agere zvakanaka here pamereji yake kana kuti pakurarama kwake akakura asina zvimwe zvakamunetsa? Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Nezvuru zvinomwe zvemadhora. Wongu takanzwa kuti mwana akarodzwa, asi pfuma yakarodzwa panguva iyoyo yakanga iri nguva yemari yaisuruka, yokuti ukangoswera naye zuva rimwe chete mangwana mari iyoyo haichagona kutenga zviutsi zviviri kana rofuza rechingwa, zvisinei nokuti igumire zviuru kana kuti makumi maviri. Uye takanzwa zvakare kuti pakurodzwa ipapo kana takatarisa panhau yepfuma hapana rusambo rwatakasangana narwo. Mombe dzakabviswa ipapo takanzwa kuti inogona kunge iri imwe chete. Zvareva zvadudzira kuti mwana asati apera kuroorwa. Saka nhasi uno tinoda kukombera nhau yedu tichinzwisisana. Godfrey Chigariwa, Simon Jakata, Mambo Makope nedare ravo towirirana kuti ndezvipi zvingabviswe kuenda kunererutsa hana yomuchengeti. Godfrey Chigariwa akachengeta mwana wa Simon Jakata uyo akauya mumusha make Godfrey iri nhumbu kuna amai vaakanga aroora achiti ndaroora musikana wako. Saka ndopatiri nhasi. Regai ndidzoke kuna Godfrey. Zvandataura zvokuti makadzikisa mari yenyu kubva kuzviuru 10 kusvika pa9. Ndakunyeperai. Zvakanaka. Ndodzoka zvakare kuna Simon. Simon mari yakaderedzwa kubva pa10 kuenda pa10 dare rikaramba richitseketudza ikaderedzwa zvakare kubva pa10 kuenda pa9. Unoti kudii? Kunyandina pandinotenderana napo panyaya iyo. Mwana uyu kuti inini pachizvangu pasingatendere nazvo pekuti mwana uyu kuya kwaakaita akatoya achibva nekubasa achitaura pashure pekunge amai vake vandizivisa kuti mwana ndida kunomuzivisa kuti baba wako ndouyu, saka imi ndipei nhamba ndinopa mwana achakufonerai mangwana. Saka 2019 zvese zvokuti mwana akazorerwa yakauya iri nhumbu yakauya iri chii kuna hapana chandinoziva. Ndichinzwa zvakare zvichitaurwa muno kwakanzi baba ndakavazivisa 2003 vakazochinjwa zvanzi baba ndakavazivisa 1983. Zvese izvi ndaizvidi ndaizvinzwa.
Handizi kuroorwa kwomwana iyeyo akazoroorwa 2016 pakataurwa kunzi mari yake yanga iri 440 zvese izvi. Uyezve nyaya ina ndakaitarisira kuti kana akanga iri nhumbu haisi mhosva yangu inini kana ndisingazive kuti musikana wani naye ane nhumbu, murume anozomuroora. Ibasa rake rokutarisa dheti raasangana naro pakutanga. Dheti rakataurwa panapa zvichinzi takasangana neni muna April, akazosangana nemurume wake muna July. Zvareva kuti hanzova mwedzi kana kuti mwedzi miviri iripo. Iwewo semurume anenge achiroora mukadzi wake kana kuti mukomana achiroora mukadzi wako, tinonzwa vamwe vachiti vapesana pamadheti. Saka iyo nyaya yekutaurwa kunzi ndanga ndisingazive kwandiri handida kuinzwisisa. Uyezve nyaya iyi kwairi kubva nako, kana dai yanga iri iyoyo nguva iyoyo vakapesana pamadheti aya vainge vakatopedzerana, mwana weyo ndifunga yanga akatoiswa kwaatezvara vavo. Uende uyezve uyu murume ndiye anozikanwa kumusha kwaatezvara, ine handizikanwa. Saka inini handikwanise kudairana nenyaya yakadaro. Tingangoti state kunzi tiri zvikomba zviviri zviri kubhadharisana. Saka ipapo kuti inini ndikwanise kubhadhara murume uyu handikwanisi. Uyezve dai pasina kunetsa kwakaita imba yemwana iyeyu, mwana yanga ane vana 4. Dai pasina kunetsa kwakaita imba yemwana, yakanetsa nechikonzero chekuti iwe kwako vari kutaura kuti hatina chatakawana. Saka ndokuparara kwakaita imba yake. Dai imba yemwana isina kuparara vainge vachiri vese, nekuti amai ava vandikasvika kuvapa nhamba vachiti ndizotaura nemwana uyu, vakatanga kutaura mwana womunhu abiwe. Saka shoko iro rakandinetsa kuti mwana womunhu abiwe. Saka vanga vavanza. Saka mwana unokutaurawo ndiye wandaita muzungurini. Ashiya achiti sekuru kwandiri, achiti sekuru naambuya achitotaura nyaya dzasekuru nemuzukuru. Saka ine asikazoti mwana wangu yekuziva kuti takadana. Asi kana usina kundiudza kuti ndine nhumbu yako kana kuti ndine chii chako, hapana, chandingaziva. Dai ndaizviziva handaifunga kuti iwo naiyewo ainge akakurumidza kuzviziva asina kutombotaura kuti nini sekuru kana kuti mwana. Saka nhau yakadaro inini kwandingaitarisire ichibva nako. Kana ndikati kwatezvara vatomboziva ini, ende inini zvakanaka. Ndoda kubatsirai baba vaZakata netumwe tukoronga twamanga muchiti tukova, icho turi tukoronga. Zvandoda kubatsirai nazvo ndozvekuti munomu zvakabuda munomu ndozvekuti amai ava havana kutaurira murume uyu kuti nhumbu iyi ndine nhumbu yaSimon Zakata. Oshi havana kumutaurira. Amai ava havaigona kupikisana naZakata naChigariva pamusoro penhumbu nokuti havana kutizira. Vakunzi vakaroorwa. Dai vakanga vatizira vachiti ndatizira ndine pambiri pako Godfrey, ndo pavainge vakabvunzana kuti pakura zvakadini. Paripo pavakanetsana vakatosvika pokuzivisana kuti pane nguva yakakura zvakati. Asi mazuva atasangana tiri mukomana nemusikana kuti tiite bonde asiyana nemwedzi yakati. Izvo zvatina kuzvinzwa. Nenguva imwe chete iyoyo amai ava havana kungotaurira murume uyu kuti mwana uyu haasi wako.
achiri mudiki vakazomutaurira murume wavo mwana we atopedza chikoro. Ndo zvakabuda muno zvokuti akataurwa 83 izvo zvatina kuzinzwa. Nauya muri kutsanangura yekuti dai pakanga pasina kuparara kweimba dambudziko iri haraiuya tinogona kuritambira zvishomanani. Asi nhau yedu yatiri kutarisisa pari zvinezvi inhau yatiri kutarisa pakati peraramo yakanaka yomwana uyu. Hongu mataura zvakanaka zvokuti imi vazvakata kwatezvara kwaro kwaberekwa mudzimai ane mwana uyu hamuziikani. Ichokwadi hamuziikani nokuti hamuna kumbobvisa pfuma ichienda ikoko. Hamuna kumbotaurwa nomudzimai uyu nomusikana uyu kuti mukomana wangu ndiningi. Izvi zvichokwadi hamuziikani. Amai ayari ngavauyetora. Garai veni pasama. Pamusoro imamu neimba yose iri mukati medare rimwe. Zvandakutaura panapa ndarangarira imwe nyaya yandakambotonga yakafanana naiyoyi. Amai vakagara nemwana nemurume vasingaudze murume kuti mwana uyu haasi wako. Murume achibhadhara mari yokubva nokuenda kuchikoro nekombi every day. Zvakazoitika kuti mwana apedza form 4 baba ndobva vamuona akamira nomukomana. Iye haana kuzviziva kuti baba vandiona nokuti baba vakanga vari mukombiwo vachitoenda kumba. Vasvika kumba vakasvika muti wanga unani panzvimbo yakati. Ndakukuruwo amai ndobva vamira pamberi vakati wangu haro plus asi mwana wako. Baba womwana uyu ari panzvimbo. Nhau iyi yakaitika kana muchida kuzondoferefeta yakaitika pamadzamba. Madzamba omugomo. Baba womwana uyu ari panzvimbo. Mangwana achene mwana iye akabva asunga tunhu twake akabva aenda kwani panzvimbo kuna baba kusvikira nhasi uno pandigere panapa ndokwaari. Isusu vedare takatarisisa nhau iyoyo ndokubva taona kuti akanga ari romho ndiani. Tikaona kuti akanga ari romho mukadzi. Takazoita sei? Takati iwe mukadzi ndiwe ripa murume wako wakanga uchinyepera uchivanzira. Mombe yakabviswa kwatezva ichiripa mukuwashi. Izvozvo zvakaitika izvozvo. Izvozvo zvakadini izvozvo? Zvakaitika. Ndiri kutaura zvakaitika. Saka manzwa ndakumbira ruregerero kuna mambo vangu nedare ravo. Mazuva andiri kutsanangurai ndiri kudzoka kwamuri tete kuti murume wenyu uyu abhadharwe neuyu. Imimi munenge muchiti uyu ane mhosva yei? Pamusoro yevedare mhosva yaanayo uyu ine ndakagara ndichimudza kuti iropa imbavha handiti mama. Ndezvekuti baba inini mazuva ako akandibata. Pfavatindwe wati mhosva ina baba vapi? Ava
mirira ako ndivo vamakatanga kusangana navo saka imi muri kuvati roba. Okay, taura henyu. Chandinowati roba ndechekuti baba vakasangana nenichibuda mubhazi vane chibhasikoro chavo ndobva vanditevera kasati asvika pane pasango vakatanga kundirovarova ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari ndobva vati vanondida ndakangobvumira zvezvokuti handina ngodana navo baba zvongoti avo baba iroba handina kana izvozvo vanotozvidza ndakatombonotaura pane muzukuru wavo ndichivaudza kuti muri roba baba ino. Okay, fambai. Ndakagara navo ndisingaona navo baba kwenguva refu paindependence tiri kuchikwakondo ndopa vakandiona paindependence ndobva vataura vanin'ina vangu zvikadzi fambai nenavo ndobva ndafamba ndopa vakandibata baba hamuna kunza musiye kuti havana kuzondiona ndandadzokera kukachidho ndasina kudzokera kukachidho ndaivapo pakondo havana kugara vazouya handaa kuzogara ndavaona ndakazovaona pabhazi ndatuma kuzotora zvinhu kwakondo baba ndobva ndavaudza ndikati iwe ndine nhumbu yako kasa bhazi rakabva rasvika nepandakakwira nepandaenda handa kuzovaona futi 86 baba vandakasangana pagurwe ndikavaudza ndikati ndine mwana wako iye ndakatondibvunza kuti mwana wangu. Alright, tevererai muzviteke muri kutaura zvakanaka asi ndoda kukuyeuchidzai kuti musazopota muchiviga zvimwe mozozvifukunura papaya. Inini wamuri kutauraka handina pandinorekodha panapa asi aka kamuri kuona kari apa kakapamusoro pemutsipo wangu aka ndiko kakaipisisa muupenyu hwenyu. Mazwi enyu muchitaura imi hamuna kumbotaura kuti makakonzwa muchiburuka mubhazi hamuna kumbodaro makati imi ndaenda kuindependence naamai vangu ndakudzoka uyu akatora vamwe vasikana akavakwirira kuti vafambe neni vasikana ivavo ndikafamba navo tafamba pandakazocheuka ndakaona vasikana ivasisipo asi wandakaona nduku handitika ndobva akandibata chibharo handitika hamuna kumbotaura kuti akambondikonza hamuna kumbotaura kudaro makati ndakabatwa chii zvakanaka ndati muyeuke chete kuti ndiri kuzviziva mazwi enyu ndinawo ndakaaruka ndinawo pandinoda kuti imimi mugone kuratidza dare reso rinwei kana murume wenyu mugogona kumuratidza mambo vakogona kuziva ndepekuti mupfungwa dzenyu imi muri kunyoresa here zvechokwadi kuti murume wenyu chigariva uyu apihwe mari inoita zviuru 9 nouyu vanofana kumupa nechikonzero chei nokuti ndiye akandipa nhumbu. Zvakanaka dai kwanga kuriko kuti uyu akanga afa aizokupai mari yokubhadhara uyu ndiani asi uyu aifanira kubhadharwa uyu anotofanira kubhadharwa uyu kana dare rino rikatonga richiti murume wenyu Godfrey Chigariva haana chaanofanira kubhadharwa ratadza kutonga akaibhadhara hama dzacho asi tikataura tichiti Simon Zvakataura abhadhare Godfrey ipapo panosimudza tsimbi ndiri kuti dare rino rikarefura richiti Simon Zvakata ngaape Godfrey mari yokuchengeta kwakaita simuka ndomuziva iwewe ndichatokupa mari wezi ndikukuroora chapanzira mari yekuripa ya vedare vakanga vasipo uyu ndio musikana vatiri kutaura nezvakewo akawanikwa amai ava vakarohwa
navachigarira vaine nhumbu yemwedzi miviri nokuti amai vari kuti vakasangana naSimon muna April, vakazosangana naGodwill uyu muna Nizhini muna June. Muna July, panzi July. Ari June. Iyoyo akataura musunga. Singote June. All right, okay. Saka tikatarisa kuti April 14 to May, June. Yobva yava mwedzi mingani? Miviri. Ndikatotaura ndigere pakati pano pandiri panapa. Ndichitini nhumbu yemwanasikana inonetsa kukurumidza kuita sei? Kuiona. Mukatozona moitamisa kuiona, mwana yaakutozana. Uye zvinotoda vachenjeri vagara vachizviziva kuti munhu kana ane pamuviri masigns nemasymptoms zviratidzo zvinogona kuwanika ndezvizvi nezvizvi nezvizvi, ndo vanokwanisa kutsanangura kuti yani pamuviri. Kana kuti ndimi ana amai mukakwanisa kuti toda kugeza hatigeze tese nemwanasikana wenyu, ndopamunokwanisa kuona kuti izvi zvitura izvi zviri kuratidza kuti muri kugadzirirwa chikafu chomwana wangu. Munoona ndimi zvamunoona pazvitura zvomwana pamasamu. Saka ndiri kutsanangura panapa ndiri kuti uyu mwanasikana uyu iyeyuyu, she is as innocent as so. Haana dambudziko raanaro ushu panhau ishi, haana bhosa yaanayo ushu panhau ishi, nokuti haana kukumbira, haana kuapply. Amai, ndimi chaiwewo makatakura pamuviri pemwana ushu, pamuri kunyatsoziva imi kuti makabatsirana kupaumba naSimon kwete naGodwill. Dai mimi makanga marambwa naGodwill uyu mushure mekuroorana kumwedzi mitatu akati handichandana nezvenyu, ndaona muri mhomo makarambwa. Imimi zvechokwadi chaizvezvo maizowanika muchitiziva kuno uyu nepamuviri uyu, nokuti ndimainyatsoziva muridzi wenhumbu. Saka kuti titi Simon ngaabvise pfuma yokubhadhara Godwill, uyo akakukonzerawo kama amuri musikana makanga musiri mukadzi womunhu panguva iyoyo, tinobvumirana amai? Tiri kubvumirana here kuti panguva iyoyo muchibva kuindependence makanga musiri mukadzi womunhu, handiti? Good. Kana makanga musiri mukadzi womunhu, uyo haana kutadzawo, akanga achiziva kuti uyu musikana uyu paava ezvinezvi musikana anogona kukonzwa, agogona kurohwa. Nhau yake yaakatadza chete ndiye kukubatai chibharo, iyo yakaitadza iyo. Ende ndinakanyatsokusanangura, munoda kubvunzisisai chikonzero nei musina kunomhangara kumapurisa kuti ndabatwa chibharo, mukati imimi amai venyu vaipemba. Ndikutaura chokwadi? Good. Saka ngandingotanga ndatenda musoro wangu right. Tenda musoro wangu urikugona kurangai. Mukati amai venyu imimi vaipemba, zvokuti dai ndaivaudza kuti ndozvaitika vainge vakanditaura ndambokuudza kuti kuindependence usaendeka, nokuti ndakaenda kuindependence ita zvokumanikidzira. Mazwe nyama akataura. Saka mukati mendare rineri ndiri kuda kunyatsotsanangura zvechokwadi kuti wandiri kutaura watakambotonga uyu akabhadhara iye murume uyu akachengeta mwana uyu ndaatezvara kumusha kwenyu imi ndokunofanira kuripa murume uyu akachengeta muzukuru wavo uyu akanga akavigwa nemwana wavo imi. Imimiwo kana makuzoda kudzorera pfuma yenyu yabviswa kuvabereki venyu ichienda kuna Godwill uyu,
mozoitarisa panoroorwa uyu kana uyu akuda kupfumei mwana wake mobva mati dzawira muswana vachenjeri vanoti dzatsva mauya dzasva dzarungwa mandisvisa mero unonzani maki reginat ndoro wakapiwa kana ndoro wana runasi ndoro uri pabirth amai pacharorwa reginat uyu kunzi anyatsororwa chaizvozvo zvakakwanira imombe dzauya imari yerusambo yauya handiti inu zvenyamai matora kwasara zvababa uyu muchimushedza usimon uya pfuma yekurorwa kwomwana wako ishi asi iyo isati takutambidzei takabvisa zvinoti zvatakapa munhu akarera mwana wako uyu zvavo uyoyo kudai totaura natamu mandinzwisa mai vangu handinonyatsopanzwisisa baba ndati panororwa uyu hatitiinda muroora inini mandichaja mataa zvakanaka mukuwasha tiri kuda mombe 10 pamwana wedu uyu ndoti hazvina mhosva nyama nenheu kusari mapondo ndokupai mombe dzenyu 10 mombe dzenyu 10 idzodzo dzakuda kuenda kuna baba vake uyu avo vari apapo mobva mavashedza kuti vazvakata uyai kuno mwana akarorwa mombe dzamuri kuona sedziri apa idzi dzakabva kumukuwasha wenyu zvinoti akukupai pfuma yemukuwasha wenyu yokurorwa kwemwana wenyu asi tiri kuti zvadziri 10 kudaro tine nhanhatu dzatiri kuzvaurura dzakatarisana nemari yakaparadzwa nemunhu akarera mwana wako uyu mayatsandidzisa ndii ndandisisa baba zvakanaka ndoda kupindurawo pindurai handisi kukudherera ichichi ndoda kubvunza kuti inini manje ndotsvaga mombe yekupa uyu kuno munhu akandipa ronda kubva 1980 risingapore ndotora ndopa chigariwa handiti kamurume akandiroora uyu waita sesi munhu akandibata is not safe haasi safe uyo zvakata uyu pamaitiro amakaita ekuti mugone kuumba uyu zvakata haazi safe zvachose kana zvamuri kutaura inini zviri zvechokwadi handitika zvakata haazi chii haazi safe asi panhau yecompensation yevatendo chete yekutenda kuchengetwa kwakaitwa uyu nagodhiviru mari iyoyo haibve kuno uyu inobva kumusha kwenyu yozobva kuno uyu kana uyo arorwa bati aiwa anororwa atazani regai dzikamai zvenyamai itai zvakanaka dzikamai dzororai hanai pasi simuka bheji so mamona reji vakomana reji mamona chigaro chako reji Godfrey taura tinzwe pfungwa yako pfungwa yangu ini pamusoro penyaya yekutaura handisikudzina nazvo inini ndinoda kubatira munhu akarerera mwana that's why ndisina kukwirira kudara ni munhu akandiwa ndakarerera mwana ndiye anofanira kundibatira nokuti akabvuma nomudaro kuti mwana ndiwani ndiwakana vaisikwirira ndare nouyu vanozikwirira ndare ini ndoda kubatira munhu andakarerera mwana kana mwana ndisina kuita amen zvakanaka mangu wandakarerera mwana mambo ndiwandikuda tandibatira ndiri kutenda kodi mamirira azvinoita baba vachigariwa
mwana uyu akauya akabatwa mumaoko neuyu akasvika akakutaurira kuti mwana uyu ndouyu. Uyu akati aiva ndochengetai zvanga zvakanaka. Zvino uyu akaisa nhumbu uyu yechitsotsi. Uyu ndokubva auya obereka pamba penyu zvakare nechitsotsi. Saka utsotsi chaihwoihwopa huzere pamudzimai uyu. Ndokazere utsotsi. Umbavha ugeropa murundo. Mazuva ndataura. Ndataura mazuva mangani. Pane tsotsi nembavha. Mbavha munhu anoba is a thing. Tsotsi munhu anopiringisha pfungwa yemumwe is a crook. Endai munotarisa madictionary. Tsotsi nembavha munoona the difference between the two. Uyu akaba uyu akapiringisha pfungwa dzouyu. Munozviziva kuti kune vamwe vakanyepera varume vavo vakati vanibvisa umwandara. Ivo vachiziva kuti vamubvumira vari kumazuva avo. Mandizvizidza. Vabvumira murume kuti hatine bondi vachiziva kuti kumazuva avo. Wozokarika kuti wotazowandicho wandikuwadza. Wandikuwadza seri. Ndakukuwadza iwe kumazuva. Matsotsi. Zvakanaka. Shumba. Fambe. Mafambisiro aita nyaya parizo nepahaka pacho pakaoma taura chokwadi nokuti nyaya iyi mamiriro ayakaita yakatambanwa mukati mekurarama. Mudzimai haana kubudira ngavangobuda pokutanga. Murume akaziva kuti ndo mamiriro akaita mukadzi wake, ndo paaimuramba kana kuti kumutora. Ipapo pemu pakatonaka pakadaro. Zvino mudzimai ipapo akavhara saga rake haana kuruvhura. Saka ipapo pane nyaya. Asiwo vaSimon mwana wenyikoni aparambike kama mwana wangu shuwa kana zokuenda kuma-DNA test uende Simon. Handiendi nokuti kana kutokumisa baba nemwana so hapana chokutaura. nesaka ndisina kumuramba paakauya. Hazvito hapana kana chokutaura. Ndozvandinoda kuedza kuonesana. Asi muonesana pakuonesana hatida kuti timboedza zvatikambutaura. Hatisi kutaura zvatikambutaura. Ndikutaura zvatikambutaura zvaibatsira izvozvo. Ndati hatisi kutaura zvatikambutaura. Ndikutaura kubvuma pandakaita. Ini ndikutaura kuti mwana ndewako. Aishuwa ndikuziva. Mwana ndewako pasina kana mubvunzo. Apa hapana. Saka chiri kudiwa manje Simon. Imi chandaona kuwirirana. Kuti shuwa mwana makandichengetera. Munoti pfungwa idzodzo dzingapinda kwauri. Ndo pana achida kufunura imanje. Ndofunga mwana wayo akarohwa. Handiti arohwa. Hatisati taenda mirai ndikutaurire papfungwa dzese takazvinzwa. Arohwa ka. Baba vakutaura nyaya iyi vanga vamboti mombe 5. Vakatotuma munhu kati mombe 5. Ndikati handina mombe yandinokupai 5. Makarodza vakadya pfuma. Saka dai manga muchiziva kudyawo kwamakaita pfuma iyi ndofunga 440 ndofunga kamboitaura musuna US nemari yese yezviverengeto zviri kuroorwa kwakaita chii kwakaita mwana negumbezi rese makafunga. Dai mamuchiri vamwewo machinyarara nezvipi. Ini ndaregawo kutaura nemi nezvazvo ndozvandakamboedza kutaura. Mwana zvauno tochigadziridza zvomwana kuti upenyu hwomwana huenderere chii huendere mberi. Kana yange iri dzime yangu yakarwisa inini ndienda kuchitaura ka aiwa ka
mwana akachengetwa kanditi ngekuti mwana anotambirwa musha anditi chivanhu chedu ndotaurawo saka baba vakatadza kunzwisisa babi ipapo saka handizivi kuti pandakarasika ndipati tiri mudare asi mazoti tiri mudareka mudare ndemekuenzanisana saka patiri kuda ndosaka ndati kweso mashuro timosiya topinda patava padare tiri padareka uyu mwana wako wakachengeterwa kuti akafamba nechivanhu chedu sedare rino rechivanhu zvinoita sei? kufamba nedare rechivanhu zvakanaka stereki kufunga musuwe wataya kuno manga mataura chiti mukwasha ngauye kubi kuno tuone kuti akabvisawo zvakadii ndo pataikwanisa kuti nhau yedu iparuke tomaonera nganga isusu tiri kufamba asi uona tiri kutseketudza mbishana neunyatsozvaona tiri kufamba pamukwasha zvaakabvisa kuna Godfrey shuwa tiri kuziziva nokutaura kwakazvakaitwa asi nesuwo toda kungotendawo kuti Godfrey wakaita basa tiri varume zvinowanika mukurarama saka zvokungomutendawo kuti zvinobva mukutsi mumwoyo mako zvaunoziva kuti izvi ndoda kumutenda akandichengetera mwana wangu tozotarisawo kuseri kwepfuma yakabviswa nemukwasha tozviwerekedza toona kuti zvinomira sei unozviona sei? ini zvokumutenda ndanga ndataura kare ndichitaura kuti pfuma yamaja ngaita sei aiwa hatisiri kuzobva takusvika aiwa pokuti papfuma yawadya isida kutango mukati memwoyo wako utende ipapo zvanguda kutaura chokwadi notutaura chongo wakadii pakanaka handina chandine mupandisati ini pari zvino ndakatonangana nekuti kana kuti kumusha kwaamai vake handina chimwe chandikwanisa kumupa inini asi kuti ini ndingatokwanisa kugadzirira mwana upenyu hwake kwete kuti kwete kuti inini mwana imba yake yaparara pamusaka pekuti vekwangu vari kutaura kuti havana chanakadii chavakadya pfuma yakadyiwa nababa wasi wake ini zvakare wacho ndiri kunzi ndaifanira kunge ndakadya mari iyoyo yandisina kudya zvazoita kuti imba yemwana iparare ndini zvakare ndobvisa mari ndoendesa kwakare kukunzi kwakadyiwa imwe yaifanira kunge yakauya kwandiri iri kurwiwa kunzi inofanira kuita sei inofanira kuuya kwandiri neni ipapo iri zvakanaka chakamisa ndifunga kuti Simon akaappreciata hazvina kunzi 7,000 akaappreciate akangobvuma kuti shuwa ndakachengeterwawo mwana wangu mwana anova ndikaitawo kunze kwemusha mumusha womumwe chete ipapo chete ndofunga zvinhu zvinofamba zvisichangamiri ndo maonero angu changamiri ya apa tichidzoka edu panhau yese kubvira ichitanga mhosva iri pane imi amai imimi mhosva pamunoitorera manga mune makore mangani pamuri kuti makakabatwa? Manga mune 15 igore ripi? 1980 15 zvakanaka. Pamakatanga kutadza ndepekuti munhu ukabhinywa unoenda unomangara kupi?
kupolisi handiti kana kutaura kupolisi kwaito tingati pamwe manga muri mwana muduku muchicha kuenda kupolisi asi manga muenda navatete kana amai venyu kuvataurisa ndaitwa nemwana uyu nemurume uyu andidai mapabata ndakataura sisi wangu anonzi Teresa vanga vakaroorwa kuchiweshi ndikataura munin'ina wangu anonzi Viola sasta wangu akataurorwa nomupurisa ndiwo wandakabva naye paindependence munin'ina wangu ndakatomuudza zuva iroro right imimi manje pakutitaurira zvana Teresa imimi pakutanga kutaura kwenyu ndichitevera mastatement yenyu mati makabhinywa nditi apa nhasi manga makuti makapfimbwa